ndaona kana paTV vanhu vari kutambudzika vekuUkraine, nevekuRussia vari kutambudzika, nevekuAmerica vari kutambudzika, nevekuAfrica vari kutambudzika nehondo iyi. Zvinhu zvose zvatinoona nekunzwa izvi, kana toisa munyengetero, tofa kunge takazvibatanidza neshoko raMwari. Hama adiwa, chinhu chandoda kuti ndichadzidzisana nemi, Mwari achitendera. Kana ndikafa ndisanda kudzidzisai, Mwari anenge ari kutaura kuti aiwa, you're doing well, muri kuita zvakanaka zvamuri kuita izvozvo. Asi kana ndichiri mupenyu mumavhiki anotevera, ndichakudzidzisai kuti munonamata sei. Vanhu munonamata, ndinoziva vanhu vanonamata vazhinji, nekuti ndaitoshuwirawo kuti dai vanhu ndichinamatawo sezvavanoita. Asi Jesu pachake ane nzira yake yaanoda kuti munamate nayo. Iye anoti akaipiwa naMwari. Mwari ane nzira yaanoda kuti tinamate nayo. Ndozviri kutaurwa naIsraeri naMozisi apa. Zvakanzi hatingazive zvatinonamata nazvo tasvika kwatinoenda. Zvino kana mukanditorera Bhaibheri ndonamata sei? Ini zvekuchengetedza. Vamwe kuti pfungwa dzedu hadzikwanisi kuchengetedza manzwi akawanda. Zvinhu zvamunoita zvomurisaita mashoko emuBhaibheri zvamunoita. Muchiti kana Samu yese munokwanisa kurisaita. Chipo chamakapiwa naMwari chero. Isu vamwe hatitokwanisi kuzviita zvinhu. Tingangoziva. Kuziva kwakasiyana kana kurisaita futi. Maona. Kukumira apo kuti titarire Samu 99 kuti inoti otaura duduru. Hatizvikwanisi zviya. Ndikona vanhu vakangwara vakapiwa pfungwa dzacho naMwari. Tisingangozivawo kuti aiwa zvakati even wataura tikwanisa kutaura kuti zvawataura ndezvakati. Maona. Asi kuti tizive kuti Samu 99 inonzi chii, ndane makore ndichibata Bhaibheri handigoni kuverenga. Kana vakandibvunza kuti vhesi rakati rinoti chii, handikwanisi kuzviita. Ende vazhinji vakaita sei. Kuti tidzidze, tinodzidza. Mashoko ose aya patinonamata tinotinge tichitoataura nemiromo yedu. Kubva kwokutanga kweBhaibheri kusvika kwokupedzisira takatoashandisa mumunamato osa. Asi wakanditi chimira apa chitaura kuti zvakazarurwa 1 vhesi 1 inoti unenge watigona. Unenge kuratidza kuti hatinamate ipapo. Kwete. Tinonamata. Asi zvakapiwa vashoma kuti vachengetedza musoro mavo. Kosei tichidaro, ini ndamboti unofanira kunamatira shoko ndikuti zvakanaka, ndivaimunzwa. Ndikuti zvakanaka. Asi ndingakupe mufananidzo wakataurwa naJesu. Jesu akati kumascribes, kuvaFarisi, kuvadzidzisi vemurayiro, kuvaprista, ndodambudziko raanga anaro navo iro. Ndokuti vaidurura. Mashoko ose anga akanyorwa navaprofita omurawo echichi ePentateuch avari kutaurira kuti mutemo we500 something unoti chakata. Mutemo we20 chakata unoti chakata. Murozvinzwa. Vaingoziva kuti zviri apa naapa naapa. Ichi chiri apa. Zvinoshandei havaziva. Nyangwe vaiziva kuti zvinoshandei vanga vasingari kuzvishandisa. Ndodambudziko ranga rina Jesu. Hazvibatsiri izvozvo. Hazvibetseri. Kuti uzive kuti murawo wegumi. Murawo wegumi. Unoti usachochora. Usaite ruchiva. Iwe uchingoramba une ruchiva. Zvinobatsira chii? Kuswera uchiudzira vanhu kuti musaite ruchiva. Usatombopedza kutaura sentensi iyoyo unenge wakatarisa maini. Vanenge vakatarisa vari mukereke watonakirwa navo. Kare. Finish. Hazvina zvazvinobatsira. Iro shoko pacharo ngari kusandure. Sandura mwoyo wako. Kana uchitomboziva kuti murawo unoti chakati. Wakangoona kuda kurerekera kune zvinhu izvo zvekuti uri kutaurwa kuti usaite ruchiva. Tobva watongoti Satani yabva pandiri. Wakangoona meso ako kuda kungona nyanya kuongorora mukadzi ototi handibva kwandiri Satani. Kana kuti wakatongoona vanhu vakutaura nezvinhu zvisakarura. Wotosunguruka kuti bvai pandiri ana Satani.
chenjera kubva varopa ande pambe neshoko zvatingaziva zvatinanamatira nazvo kudzamana tasvika ikoko ndozvandanga chitaura zvaizvo kuti ndobva panapa ndakananga kumba ndosvika ndosvikonamata nechinji chandanga ndichifunga panapa chandanga ndichiita panapa zvekuti ndini semunhu asina kuroora bachela ndaona mukadzi akanaka muchechi mainhingi ndinonamata kumba pamusoro pazvo kuti hazvingaite here kuti ndiwanane navo bhaibheri rinotaura kuti hazviite izvozvo haunganamati uchidaro haungave neruchiva haungaite upombwe iro rinototaura kuti watoita upombwe kudhara zvinasina jesu watoita upombwe kudhara nokuti watarisa mainhingi watowedzera futi nekunonamata pamusoro pazvo mainhingi inondikutambudzika pamusoro pavo dai mwari vandipa zvinya mainhingi vaive mukadzi wangu mainhingi ndangobvira ndichingovada kubvira tichiri kuchikoro chaiko tichiri kuprimary school kindergarten vakazoroorwa zvavo naningi but ndaingovada so hazviite here kuti vaite mukadzi wangu hazviite hazvibvumidzwe mukadzi umwe munhu nyika haina kupera shama nyange wakabva muzimbabwe memo wakaenda kana kwakaperera nyika ukoko unokwanisa kunoona mukadzi ikoko akatofarirana naye makatochati makatoita vana vakawanda enda kana kusenegal enda kana kusvika vechitama enda kana kuethiopia kana kunana eritrea haungashaya enda kana kugana kwakatora hama yenyu haungashaya ikoko asi kujoza haungatore pako hati kuvhumisa kutore kujoza hakuna vakadzi vakanakisisa chaivo hazvizoita vakadzi vacho vakanyanya kunakisa vanhu aya vakanaka vakanakira mijolo yoga yoga vakanyanya kunakisisa akuna kunotora ikoko unenge waita raki kuwana anenge ari right kana kuti anozochinja ava mumba asi mumwe akuita zvakadaro aiwa zviripo kwatigari musikanaka but angoriwo mijolo hauna ukadzi unoda ukadzi manguwana nawo zvechistreet zvokuti munyenga waufimba but wakumuda kuti atigara newe wakudawo zvekuti uri munhu anongodawo zveright maona wotora zvako munhu wako wawangoonawo mustreet uzingoziva kuti vakadzi vekujoza ndo zvavangoita wakumutora kumutaura kuti ini ndamurume wako shamari zvita kuto vakaimba takuda kutoita kuita vana womupeswedhawo zvakanaka kana akabvumawo omudziva kuti kana wamukadzi wemunhu hauzodaiso hauzoita zvemijolo izvi zveumbwa izvi zvombomira toita zveimba ini ndiri murume wako kana pane zvaunoda unobudza murume wako unozvana kune murume wako vakadzi ndo zvamunoitawo mukadzi anokwanisa kutongokunyengawo in the same way hazvizi kuti varume chete ndo vanonyenga aiwa vakadzi vanonyenga stereke vakadzi vanonyenga vakawanda kubvira kare chaiko zvangogara zviripo kuti vakadzi vanonyenga varume iwo hauone kuti uri nyengwa because arume munenge muri slow mbichana maona but vanenge ati kunyenga kudhara iwo hauna kuzoona urufuka kuti ndiwe uri kunyenga kwete wanyengwa ndiwe hatizivi zvatinganamati jehovha nazvo kudzimana tasvikako verse 27 asi jehovha vakaomesa mwoyo wafarao akaramba kuvatendera kuenda zvino farao akati kwaari ibva pamberi pangu chenjera kuti urege kuona zvechiso changu nokuti nomusi waunoona chiso changu uchafa mozisi akati mareva kwazvo handichazooni chiso chenyu chii chikutaura pakuti chipedzisa zvenyu farao aringoti wewe siyana nezvekunamata mwari wako izvo chingosiyana nazvo hazvina zvazvinobatsirazvo pedzezvo ndine simba pamusoro pako uzvo makwai auri kunamatisa ndeangu iwewe wacho uriwa ndozvikutaurwa nandere sori zvinofotoa nawe noiziriko iyo iwe uri wangu makwai ako ndeangu vana vako chaivo ndevangu mukadzi wako ndewangu nokuti uri muranda ka hauna chako iwewe hazvina kusiyana nekungotora bhaibheri vachibvarira mabhaibheri nokupisa persecution zvino kana wapisirwa bhaibheri uchanamata neyako hakuzi kuti mwari hakuonei kana mapisirwa mabhaibheri kwete mwari anokuona
ungangopizirwa bhaibheri nebenzi zvinoitika woenda unotenga rimwe uza hamurambidzwe kutenga mabhaibheri. Mabhaibheri achiri kutengeswa nemahimubhuku achiri kutengeswa. Hamena kana achiri kuona himubhuku zvawo but mabhaibheri achiri kutengeswa. Atowanda atosiyana mazuva ano kuti iri rinonzi chakati iri rinonzi chakati iri rinonzi chakati. Apa Faro vari kuti hauna chaunacho. Zvikanzi ndakudza kuti enda unonamata kana uchida. Asi zvekunonamata nazvo zvisiya pano. Wotorwa bhaibheri woti uchiti pashoko raMwari. NdiSatani ari kuita izvozvo izvi. Wakaona watorerwa shoko raMwari, wakaona watorerwa mweya waMwari. Satani anokwanisa kuzviita izvozvo. Anokwanisa kukuvhiringa. Haakwanisi chito kungoramba neholds newe wakashingairira. But anokwanisa kungokuvhiringa oita kunge akuhwina, anenge asati akuhwina, haana kutonga kuhwina. Ambokudzimaidza muchana. Iwe uchatozongobatana neshoko raMwari, uchatozongoita gedya neshoko raMwari. Iye achabvapo. Achatiza. Hakuzi kuti aenda kure, anoenda nomira zvakaita sekukona uko achitarira kuona kuti uri papi. Kuti angawana mumwe mukana here zvakare. Ndozvamunonzwa zviya zviya kuna Luke 4. Kunzi Satani wakasiya Jesu kusvikira awanazve nguva yakafanira yekuita sei, yekumuedza nayo. Saka zvida miedzo yekuna Jesu haina kutongogumira ikoko kurenje kwaakanga ari. Zvida madzimai ose aitongouya pakirawa yake pa. Anga asina kirawa Jesu, aifamba munzira umo achingoparidza. Munhu anongofamba munzira achiparidza anonzi rombe. Anga rangori rombe richikwenda. Ranga risina kana musha kana imba. Ranga risina kana mwana. Anga asina kirawa. Nzvimbo yaanoti iyi ndeyake. Anga asina kana chechi zvamunotaura kuti mune machechi. Kuti mune temberi. Amana kuita temberi, munoita temberi zvenyu nekuti mupote makaunganidza vanhu vaMwari. Muchadza kungovadzidzisa kuti vaende vanoparidzira vamwe vanhu kunyika dziri kure. Vhiki nevhiki munhu anongofa achipinda muchechiyo. Hazvibvumidzwi naMwari zviya. Chakuparidzirai nazvo nezvazvo nepatinozviona. Asi zvida makambotinzwa tichiparidza munoziva pekuzviona. Aiwa hama adiko. Togumira ipapo.